Mungu apandazo dikitira ndenji tushingirira ndenjishingirira ayo I'm done ni song yangu ya ndogo mzisa on personal redeem ndakanyorera chimoko changu wanzikize ndani iya ndoda kuimba kuma yangu mandanje ndoda kuimba izvizvi yeah nonzi uri mudziyo wemumba ndinoda kukurongedza pandogara ndichikuona nekuti wakandikoshera iwewe wakandikoshera uri ndiro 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 ya baba iyi ndiyo ndiro ndiro ya baba yandinotora ndakupakura ndobva ndaisuka ndichangobva patafura imi iyi ndiyo ndiro yandasarura ndiro yakanaka yakashongedzwa nemaruva haipakurirwe shamwari nehama kwete ndinoidyira sadza nenyama chete handikangoishaya pachikuva chete mumwe anotopapinda muguva chete nekuti mudziyo wemumba ndinoda kurongedza pandogara ndichiona nekuti wakandikoshera iwewe wakandikoshera gwambi ndiyo ndiro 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 ya baba saka zvezvozvo ndinokwanisa kubatika kupi mbara kana achida kukutsvaka ya izvezvi ndinokwanisa kubatika kujendi ara kana royal dynasty Yes, chat ni kunditsvaga pama social media buya official handi follow guys ndine mandanda akawanda musati manzi maombe ndine mandanda akawanda mukomo yes sir ngoti nguva inozorebesa pane ini futi message ya mukomo wangu ari ku June dozi yazvakaita nyorwadzi anzimba anzi akangobuda mangwanani achiti sara indodzoka akambofona chiti ndavhura kakambani Ah, ndinofunga kazobroka. Aimbofona ajafona. Ndaimbomuona njamona. Kubvira pakaenda Joni, handifunge kuti achatiziva Joni. Aimbofona ajafona, ngwambi. Ndaimbomuona njamona. Asi kubvira zvakaenda Joni, handifunge kuti achatiziva Joni. Achisvika anenge akachigwina, aingotumira mafoto achiblinga blinga, zvimacheni, zvimanikilesi, zvimawachi zvegodhi zvaipenya penya. Mufunge zvenyu tanga takutomuchiva, handifunge kuti achiri kutiziva. Zvino anyarara kuita seyasipo kana kuJoni kwacho handifunge achiriko. Pama message aiti ndoya Christmas ini Ini aida kundigira masilipas, ama iva aida kuigirwa matenesi, iya tori busy kudhakwa nehenesi. Aimbofona ajafona, ndaimbomuona njamona, kubvira pakae... Ndadzuwa mangoma, wacho anenge awandisa mudundundu. Yes, sir.